Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Jesu wangu mudiwa Tino uya kunemi Mananda andibata Chiripo champupuri Tiwike mupone sida Nakara kwanyarara Uno ditungamira Kumbushawe kunenga Timwichiti wiriro Akuchina zechimwe Musandisi endega Tenzi mundi batire Dosimbira kunemwi Rubatiro jerwangu Undifugite ininge Ima papiro enyu Dimbi Kristo ndinoda Jesejo munondipasi Simuta waputika Rapandi wanorara Sitare nyuro yera Ininge ganda shata Dazarange jitema Mwazarani nemutsa Kunemutsa kunemiwe Kuchesa inireka Uzondira pambo Moyo wangu mukati Jetimere upenyu Pinda moyo wangu Rirambe chiwerera Uzondipa upenyu Jetimere upenyu Pinda moyo wangu Rirambe chiwerera Uzondipa upenyu Rirambe chiwerera Uzondipa upenyu Rirambe chiwerera Uzondipa upenyu Rirambe chiwerera Uzondipa upenyu. Kwazuwa ivana vamwari tiri pashoko ramwari zvekare toda kutenda kuti muri kuteerera inzwi ramwari uye tose tiri vanhu vamwari. Musoro wedu wenyaya watiri kufamba nawo zuva ranhasi unoti iwo usatambisa mukana wako, usatambisa mukana wako. Mwari unopa munhu wese mukana wakafanana, vakadzidza nevasina, vanonamata nevasinganamati, tinopiwa mukana wakafanana. Especially kana ukatarira munhu achikura,
mukana unopiwa munhu wose kudzidza, kuverenga, kushandisa mavoko. Vamwe vanotambisa mukana vari vana vechikoro pachinambo chokuverenga mabhuku. Iye anoverenga foni, anoteerera kuTV, anoinda paWhatsApp. Kusvika zuva reexamination rasvika, pakuzononyora wobuda uchigamuchira maresults ausingafariri. Muupenyu hwako usatambisa mukana wokuva jaya. Iva jaya rakanaka, risina ufende, jaya rakamira zvakanaka, rinoti kana rawana richaprodusa vana vanozvagwa iri miseve yejaya. Usatambisa mukana wokuva musikana. Iva musikana chaiye, usiri chapa, unozvibata, unoti kana awanikwa ava mai vemba, achava mai chaivo vane vana vakaropafadzwa. Mumazuva eda atiri kurarama, Muparidzi chapter 9 verse 2 na 3 inoti Mwari unopa mukana munhu wese zvakafanana. Tichaverenga kuna Mabasa chapter 17 verse 26 takatarira kuna 27. Verenga verse 26. Yes. Wakaita marudzi ose avanhu kuno mumwe chete vagare pose panyika, ambotara nguva dzavakatemegwa nemiganhu yokugara kwavo, kuti vatsvake Mwari, vamutsvangadzire, vamuwane. Amen. Kukai Mwari wakaita marudzi ose avanhu tichibva kuno umwe chete, kuti vagare pose panyika, ambotara nguva dzavakatemegwa nemiganhu yokugara kwavo, kuti vatsvake Mwari. Hama yangu inodikamwa, mukurarama kwako wakatemegwa nguva yokutsvaka Mwari. Usatsvaka vavengi, tsvaka Mwari. Usatsvaka kushora vanhu, tsvaka Mwari. Usatsvaka kuita chivi. Bhaibheri rati nguva yako yokurarama, tsvaka Mwari. Usatsvaka mishonga yokukuvadza vamwe, tsvaka Mwari, munhu waMwari. Usatsvaka kuzvikudza, tsvaka Mwari. Vakakomboregwa vanotsvaka Mwari pamazuva avo, havatsvaki kuzvifadza. Tsvaka Mwari kutanga, kana wawana Mwari wawana zvose. Pane vanhu vakatambisa mukana yavo, vambopiwa naMwari kuti vararame, vambotumwa naMwari kuti vatungamire. Mabasa chapter 24 verse 24 pano murume wainzi Felix nomukadzi wake wainzi Drusilla. Felix waiva nomwoyo wakaipa, akawana nguva yokupuwa Pauro kuti aparidze. Apo Pauro akazvidavirira nyaya yake pamberi pake. Aiva nomukadzi wainzi Drusilla, waiva muJudha, waiziva nezvaMwari. Asi Felix toda kuona kuti wakashandisa here mukana wake. Verenga paverse 24 uchinda kuna 26. Zvinova mazuva akatapfuura akasvika nomukadzi wake Drusilla, waiva muJudha, akamunzwa pamusoro pokutenda kwake kuna Kristu Jesu. Zvino wakati achitaura zvokururama nokuzvidzora norutongo gunouya, Felix akatya zvikuru, akapindura akati, verenga, ndikazowa nenguva yakanaka. Muri kuona here kuti Felix ari kurega mukana uchidarika, akasvika. Pauro akazvidavirira nokutenda kwake kuna Kristu, akazvidavirira pamusoro pokururama norutongo gunouya. Pauro akaparidza pamberi paFelix kuti kuchava norutongo, kuchatongwa vanhu vose. Madzishe achapinda parutongo, varanda vachapinda parutongo. Mwari uchatonga akatarira shoko rake, Mwari uchatonga akatarira mitemo yake. Felix, Bhaibheri rinoti akatya zvikuru, akabvunda. Asi unoti kuna Paul, enda hako, usandibhabhatidza, usandiita muKristu. Kana ndikawana nguva yakanaka ndichakudana. Felix akarega nguva ichidarika. Toda kuenda mberi. Bhaibheri rinoti kudii paverse 26 na 27. Verse 26. Yes sir. Wakati wozvino akazopiwa mari naPauro, oyo oda chiwoko muhomwe. Izvozvo wakamudana akamudana kazhinji achitaura naye. Makore maviri akati apera, famba achida kufadza vaJudha, akasiya Pauro akasungwa. Bhaibheri rinoti iro Felix
haana kuwana nguva yekutendeuka. Achida kufadza vaJudha, wakasiya Pauro akasungwa muparidzo wokururama. Hama yangu inodikamwa, usaverengera kutendeuka, usatambisa mukana. Kana Mwari akuwana neshoko, zviitire zvakanaka. Gamuchira shoko raMwari, ufambe mushoko raMwari, uchadla nhaka munyika ino nomunyika inouya. Apo Felix akati ndichawana nguva yakanaka kudenga kwakagagwa dari. Todini na Felix shoko raMwari warinzwa, akavudziwa kuti kururama, kuchengeta mitemo ya Mwari, kururama, kutora Jesu muponesi wako, kururama, kuchengeta mhuri yako sezvinodikanwa neshoko raMwari. Kwaye akavudziwa rutongo kuchavuya, kwaye akahla asi haana kutendeuka, akapostpona ruponeso rwake. Mwari ndokubva dare ragagwa kudenga. Todini na Felix chokwadi wachinzwa, shoko rinoti blot his name out of the book of life. Ruponeso gwakadarika, makore maviri achidarika, akasiya Pauro akasungwa, iye wakazonofa achakizwa mhosva dzakawanda. Felix wakatambisa mukana. Pano murume unei Pilate, pana Matthew 27 pavhesi ra17, akawanawo mukana wokutonga Jesu Kristu. Akapenda kuinda pamuchinjikwa, akasungwa nembavha yenzi Bharabhasi. Vakabvunza nokusunungurirani, vakati sunungurai Bharabhasi, roverai Jesu Kristu. Madhimoni akanga akazara pamusoro pavanhu, asi mweya waMwari wakazevezera Pilate kumuudza kuti Jesu haana mhosva, mwanakomana waMwari. Regai timboverenga tinzwe. Pavhesi 17 wakatarira kuna 19 inoti kudii? Naizvozvo vakati vaungana, Pilato akati kwavari, munoda kuti ndokusununguriraniko? Bhanabhasi kana Jesu famba munhu waMwari. Vakanga achiziva kuti vakanga vamuisa kwaari negodo. Zvino vakati agere pachigaro, akatumira kwaari achiti, kusava nemhaka nomunhu uyo wakarurama. Ntarira pavhesi 24, kukai mukadzi wake waPilate akatuma mwadi. Pilate achitonga, usava nochokuita nomurume uyu, wakarurama, ndatambura nokurota pamusoro pake, ndimambo wamadzimambo nashe wamadzishe, ndozvandavudzwa. Achipedza kuchiverenga, Pilate akati ndodini kona Jesu Kristu, unoi Kristu, haana mhosva kainga arovegwe. Bhaibheri rangu rinoti Pilate wakaziva chokwadi. Verse 24 inoti, Verse 24, yes, zvino Pilato achiona kuti hazvibatsiri, pomuka bope, akamvura, akashamba mavoko. handine mhaka neropa romunhu uyu wakarurama. Bhaibheri rinoti iro adaro kuti handina mhosva nomunhu uyu wakarurama, kukai akaita hand over Jesus kuvavengi kuti vamurove vaite zvavanoda naye. Pilate akarega mukana uchidarika. Ndiri kukunamatira munhu waMwari, Pilate arega mukana uchidarika. Zvinonzi kwakapera makore mashoma shoma, Pilate akadamwa kuRome naCaesar. Kukai warega vanhu vachipadukira hurumende yeRome, une mhosva, akakandwa mujere. Shoko history inotaura kudaro kuti akafira mujere reRome, akakonewa kutendeuka. Parumuko panouya Kristu, Pilate haamo muumambo hwaMwari. Hama yangu inodikamwa, usatambisa mukana kana wawana nguva yokutendeuka. Pilate achingoramba achida chigaro chake dare kudenga rakagagwa. Todini na Pilate waramba kutendeuka, chokwadi wachiziva. Vakanyora vakati dzima zita rake mubhuku roupenyu. Panguva ino kuda mangwanani kuda masikati kwauri, paunenge wakateerera shoko rino, usatambisa mukana wako. Kana wauwana, tendeukira kuna Mwari, uparadzane nechivi. Wanzwa pana mabasa Mwari wakaita marudzi ose avanhu vachibva kuno umwe chete, ambotara nguva dzavakatemegwa. Unoziva here hama yangu, une mazuva wakatemegwa panyika, una makore wakatemegwa panyika, makore iyawo asati adarika awakatemegwa. Shoko rati tsvaka Mwari umutsvangadzire umuwane, nokuti Jobho 14 inoti munhu wakazvagwa nomukadzi seweneni una mazuva mashoma azere nokutambudzika, unobuda seruva ndokusvala, unotiza somumvuri haagari.
rega ndikuudze munhu waMwari, zvivudze kuti haugari. Kana makagara murume nomukadzi, chero muno utano, muvudze umwe wako kuti haugari. Regai ndikuudzei pasi rose, kungava madokta, angava n'anga, ungava muprofita, hatigari. Vhesi ra5 raJobho 14 inoti mazuva ake zvaakatagwa, mwedzi yake yakaverengwa nemwi, makamutarira muganhu waasingatendegwi kudarika. Hama yangu inodikamwa, uno muganhu wausingadarikiwe, muganhu usati wasvika. Bhaibheri rati tsvaka Mwari, tsvaka Mwari achawanikwa. Isaya inodaro chapter 55 pavhesi ra6 inoti tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngaasiye zhira yake, atendeukire kuna Jehovha, achagamuchirwa naMwari. Rova pavhesi 7 inoti, Isaiah chapter 55. come on, verenga vhesi. Ngaasiye zhira yake nomunhu sakarurama mirangariro yake, ngadzokere kuna Jehovha, iye uchamunzwira nyasha. Uchakanganwa zvikuru kwazvo. Rega ndikuudze munhu waMwari, Bhaibheri rati dzoka kuna Mwari. Apa Mwari wakatuma shoko kuti kana ukadzoka kuna Mwari unokanganwa zvikuru kwazvo. Varipo vava kure naMwari, unogona kutozviona kuti wava kure naMwari. Mumba anopopota achipopotera mashoksi sokunoihwa bigwa motikari. Mumba anopopota pasinawo mutanga kana kugara akatsamwa. Rega ndikuudze, kana munhu ava kure naMwari, kugara pamba pake panenge pamochari, hapatendegwi munhu kuseka kana kusimaira. Anobvunzwa, ndidi vanhu vanoseka senzenza pamusha pano. Rega ndikuudze hama yangu, Bhaibheri inoti dzokera kuna Mwari achiri pedyo, mukana usautambisa. Satsvaka vavengi. Rega ndikuudze hama yangu, vose vane zhira dzakaipa, shoko rinoti dzokerai kuna Jehovha, unopa zvinodikamwa nomwoyo wako. Varipo vanhu vari kudzoka kuna Mwari pamazuva edu. Tsvaka Mwari umuwane. Kuna Mwari tinowana chii? Zvirevo chapter 8 rova pavhesi 17 inoti, amen, ndinoda vanondida, vanonditsvaka nomwoyo wose vachandiwana. Tega munhu waMwari, fuma nokukudzwa zvineni zvinokosha zvakaishorurama. Dohaka chimira ipapo. Bhaibheri inotiyo fuma nokukudzwa zvineni. Unoda here kukudzwa munhu waMwari? Dzokera kuna Mwari. Unoona rukudzo gwechokwadi kwete gwefeki. Kana ukakudzwa uchihliwa, vanenge vachikureva vachikurongera zvakaipa nokuti uri munhu unoshisa. Asi kana uri munhu waMwari, vanokupa respect yechokwadi. Dzokera kuna Mwari. Kwaifuma nokukudzwa nezvakaisvonaka. Unoda here fuma? Dzokera kuna Mwari. Unoda here utano? Dzokera kuna Mwari. Unoda here mufaro wechokwadi? Dzokera kuna Mwari. Unoda here rugare mukati memhuri? Rugare, peace of mind? Tsvaka Mwari. Dzokera kuna Mwari. Ndati unoda here muchato unorunyararo? Shoko rinoti dzokera kuna Mwari. Unoda here kutambisigwa vana vako? Dzokera kuna Mwari. Unoda here kutambisigwa mukadzi wakunetsa? Dzokera kuna Mwari. Vakakomboregwa vanodzoka kuna Mwari. Kurarama nokusingaperi unokuda here? Pane vaccine yakawanikwa youpenyu usingaperi, ndiJesu Kristu. Vaccine iyoyi kana ukabayiwa ukagamuchira Jesu, ikava vaccine yechokwadi, ukagamuchira Jesu, riri shoko raMwari, wabayiwa jekiseni rechokwadi, rinopedza havi yedoro, rinopedza havi yembanje, rinopedza havi yekuda vakadzi. Kana ukabayiwa jekiseni reshoko raMwari, inopedza ndati havi yehasha, inopedza havi nyangwe yechivi. Unodzokera kuna Mwari. Inopedza havi yepride, havi yokuzvikudza. Munhu akawana Mwari adzoka kuna Mwari, unova munhu kwaye. Yokudadira vanhu haizovipo. Unotsvaka Mwari ugoponeswa. Hondo dzemhuri dzinopera kana munhu wawana Mwari. Pavhesi 35 pana mashoko makuru. Tega wandiwana upenyu, chapuwa nyasha na Jehovha, asi unondishayiwa, unotadzira mweya wake. Vose vanondivenga vanoda rufu.
rega ndikuudze munhu waMwari, haugari nokusingaperi. Wadi kuuya kuna Mwari, hakuna munhu waSatani, uri munhu waMwari iwe. Kana ukauya kuna Mwari, Mwari unokugamuchira, unokukangamwira sokumabvazuva nokumavirira. Mwari anoda mufaro wako, Mwari anoda utano hwako, Mwari anoda kukupa upenyu husingaperi. Nharo dziripo, wakasikwa naMwari, uri waMwari nokusikwa, uri waMwari nokudamwa nevhangeri, uri waMwari nokuchengetwa muruoko rwaMwari. But Satani anoda kushandisa, wakarashwa nechekare, anoda kufa navazhinji. Rega ndikuudze munhu waMwari, kuparidza kwatiri kuita vhangeri mukana wokuti utendeuke. Kana ukaunzwa ukasaita, pane zvawaita, rutongo rwakakumirira. Inzwa shungu dzaMwari. Timoti yokutanga 2 vhesi ra3 na4. Izvi ndo zvakanaka zvinofadza pamberi paMwari wedu. Uyo vasvike pakuziva zvokwadi. Zvakazarurwa 6 vhesi ra14. Bhaibheri ino ndo zvakanaka zvinofadza pamberi paMwari wedu. Uyo unoda kuti vanhu vose vaponeswe, vasvike pakuziva zvokwadi. Rega ndikuudze mudikani, imwe zvokwadi ndeinoti Jesu unouya zvekare. Haanonoki kuuya, unouya hama inodikamwa. Imwe zvokwadi ndeyokuti vatadzi vakaramba vhangeri vachaparadzwa naMwari negehena rakagadzirirwa Satani nengirozi dzake. Asi kana ukavhota uri panyika ino, ukanakigwa namafaro, ukanakigwa nechivi, ukanakigwa nokukudzwa, ukavona sokuti unogara nokusingaperi, ukarasha Mwari, izvi uchasangana nazvo. Uchachema mukana wako usisawanikwe. Vakakomboregwa vanodzoka kuna Mwari. Ndati chimwe chokwadi chinoticho, munhu wose uchamira parutongo. Ndoda kuudza kuti pano rutongo gunouya, rutongo gunohlisa. Haruna mukuru, haruna mudoko, haruna manager, vose vachamira parutongo. Haruna general commander wehondo, vose vachamira parutongo. Rutongo gunobuya, haruna chef. Shandisa mukana uyu kuti urege kuzotongegwa kurashwa. Ndati rutongo gunobuya. Kana uchiverenga pabhuku razvakazarurwa 14 vhesi ra14 dzira nayo inoti, zvakazarurwa 6 vhesi 14. Yes sir. Denga rikabva sebhuku kana richipetwa. Come on. Namakomo ose nezviwi zvakabviswa panzvimbo yazvo. Doka navakuru, navafumi, navaranda vose, navakasununguka vose, famba vakandovanda kumabwe nokumakombo vachiti tiri gay nokumabwe. Tiwirei mutivige. Ida kuna vaKorinde. Bhaibheri inotiro kwaidenga iri rikabva sebhuku kana richipetwa kwaichauita unenge wobuya. Jesu Kristu wakasika nyika ino, wakaitenga neropa. Nerimwe zuva uchatozomuka achibva nokumabvazuva, denga richazaruka. Mukoma Jay vamira nechomudenga umu, kwaiwama ndaicharira, kwaiwama ndaisati yarira. Vatadzi vakaramba Mwari vachamhanya, vachatiza. Ndati rutongo gunobuya hama inodikamwa, haruna sabhuku. Tose tichamira parutongo. Verenga vaKorinde wechipiri 5 pavhesi ra10 inoti, nokuti isu tose tofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu. Akaita nomuviri sezvaakabaita, kana zvakanaka kana zvakaipa. Regai ndikuudzei munhu waMwari, ndati mukana wako tsvaka Mwari. Ndiye uchava mutongi mukuru, ndiye uchatonga nyika ino, ndiye uchatonga diablos namadhimoni ake. Vakakomboregwa vanoti mukoma Jesu uchava mukoma wangu, uchava muponesi wangu. Mutore samuponesi namambo woupenyu hwako. Ndati parutongo hapazovi nasabhuku, hapazovi nagavhena, vose vachamira parutongo. Parutongo hapana madzishe, hapana mambo, hakuna mutongi kana gweta, vose vachamira parutongo. Parutongo gunobuya.
hakuna vakadzidza, hakuna madofo, hakuna mufumi, hakuna murombo, vose vachamira parutongo. Hapana chembere, hapana harahwa, hakuna pasta, hakuna muprofita, vose vachamira parutongo. Kana uchidzidza rutongo ugu, hakuna unoti ndakafa ndikavharigwa nesemende. Bhaibheri inoti kuna zvakazarurwa chapter 20 verse 11, kwainyika nedenga zvakatiza pamberi pake. Verse 12 inoti, come on. Ukaenda kavona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe, bhuku dzikazarugwa, neimwe bhuku youpenyu ikazarugwa. Dwaka nezvavakanga vakabata nezvakanga zvakanyorwa. Verse 20 dwaka. Verse 15 zvino kana munhu akawanikwa asina kunyogwa mubhuku roupenyu, wakakandigwa mudziva romoto. Hama yangu inoti kamwe pane past tense. Kana munhu akawanikwa zuva rokuuya kwaJesu asina kunyogwa mubhuku youpenyu yaKristu, wakakandigwa mudziva romoto. Rega ndikutaurire hama yangu inoti kamwe, wadi kutsvaka Mwari nguva ichiripo, nokuti Jesu unouya. Shandisa mukana uchimupenyu, sarenda upenyu kuna Mwari. Anoregerera, haatongi vanhu vakuuya kwaari, vanhu vahama dzake. Paina zvakazarurwa 22 pavhesi ra12, tarira ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe umwe noumwe sokushanda kwake. Hama yangu inoti kamwe, wadi kutsvaka Mwari. Ari kuuya Jesu, haaregi kuuya nokuti iwo amuramba, haaregi kuuya nokuti wakandama kuti unouya. Jesu unouya hama dzangu, haaregi kuuya mazuva ano nokuti iwo uchiri kuda mafaro, haaregi kuuya nokuti wakatsamwa, haaregi kuuya nokuti uchiri mudambudziko, uchiri kudzidza, nokuti uchiri kunakigwa nefuma yaakakupa. Unouya Jesu hama inoti kamwe, asi asati abuya unoti paradzira shoko kune munhu wese watenda akadzoka kwandiri ndinomugamuchira. Hama yangu inoti kamwe, Jesu asati abuya, shandisa mukana wokutsvaka zvokwadi. Pano murume wainzi Faro wakasvikigwa nomunhu waikakamira wainzi Moses, pa chapter 5 yaExodus, tendera vana vaIsraeri vandonamata Mwari. Farao unopindura unoti, Jehovha ndiani kuti ndimuteerere, uye kuti nditende handimuzivi, therefore handitendi kuti Israeri iende kunyika yeKenani. Hama yangu inoti kamwe, muviri waunawo ndowa Mwari. Bhaibheri inotendera muviri uyu undonamata Mwari. Kana waramba uri mushoko rimwe naFaro, unoti Jehovha ndiani, unokomanda upenyu hwangu kuti unamate Mwari. Mwari unotendera muviri uyu uzive mukadzi wani, asi une mvana dzako, une zvimajoki zvako, une zvimasekretari zvako, uri kutaura saFaro, uri kuti Jehovha ndiani kuti nditeerere zvaanoreva, ine handiregi kufara nomuviri wangu. Rega ndikuudze munhu waMwari, Mwari unotendera muviri uyu uzorore nezuva reSabata, nokuti idzvene kuna Mwari, nokuti Mwari pachake wakazorora. Iwe unoti Jehovha ndiani, ndotsvaka randinoda. Mwari unotitendera muviri uyu ubhabhatidzwe nemvura, iwe wakatagwa huma, shoko richitinyikwa muviri wose. Uri kutaura saFaro, unoti Jehovha ndiani kuti nditendere muviri uyu ubhabhatidzwe. Hama inoti kamwe, Mwari unoti muromo mako nedumbu rako risapinda zvinodhaka. Iwe unoti Jehovha ndiani kuti nditendere shoko raMwari kugara mandiri. Farao, Bhaibheri inotiro, Mwari wakamutsa matenda 10 akarova Faro. Pai Faro waimboomesa moyo, asi ripo zuva Mwari rakarovera mubhadha pasi, akati kwazvinotoinda ndapa Faro mukana, zvakwana. Bhaibheri inoti wakati zodzai ropa pamagwatidziro, nokuti mutumwa uchauya. Pakati pousiku pakabuya mutumwa akarova matangwe wose waingoi first born akafa, namatangwe emwombe akafa. Kwaikwa Faro nyika yose Egipita yakaita mariro. Usiku bumwe hakuna wakandoviga umwe, mukana wakanga wadarika. Shoko raMwari rinotiro, Faro wakamuka usiku. Pana Exodus 12 akati Moses, chindai munonamata Mwari. Vakabuda huri usiku. Rega ndikuudze munhu waMwari,
chero wanga uri kumafaro navamwe buda huri usiku utange kumira zvakanaka. Nyeruke shamwari dzako dzinoda doro, nyeruke shamwari dzako dzinoda masmall house, nyeruka uye kuna Mwari. Shoko rinoti vainda Israeli yakafamba gwendo, vava pedo vasvika paRed Sea, Farao unotevera, vasvika pedo gore rinosimuka rinoganhura maIgipita. Kwakanga kune dima kwaIsraeri, kwakanga kune chiedza. Hauna kupawo munhu waMwari. Gore raivatungamirira rakatseduka kumaGipita raiva dima. Ipo pano pandiri kuparidza, kana uri divi reGipita idima una chaunowa. Jesu wedu ari kuuya. Ndati kana uri Gipita ndiwo unofamba wakashama mutauni uchiratidza zvidzva zvose pachena. Rega ndikuudze zvinhu zvinonhuhwa hazvifukidzwi. Rega ndikuudze munhu waMwari, kana uri Gipita haugoni kutendeuka, uchafa uri mudima. Kana uri Gipita hausiyani nemishonga yako, hausiyani nezvikwambo zvako. Kana uri muGipita ndiwo unobata vasikana mazamu uchikisa, chero wakisa uchakisa ukatora nechigwere. Ndati kana uri weGipita, shoko randiri kuparidza hurinzwi. Kwai kuchindoidza Mwari unoti mositendeka, unotendeka gungwa rinofurika. Vanopinda paka vachipfumbura guruva. Jehovha une simba. Vakadarika vakayambuka, maGipita akatevera. Mositendeka zvakainda, Gipita ikasara chiri kadzi. Hapana unogwana Mwari unowina. Shoko raMwari riri pachena. Kwai ukaverenga Jeremiah 46 verse 17, Farao mambo weGipita iguzvaro wakarega nguva yakatagwa ichidarika. Tiri kuverenga Muparidzi chapter 12 verse 14. Tega munhu waMwari. Nokuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvose zvakavanzika, kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa. Shoko rinoti uchatonga. Hebrew chapter 12 verse 15 verse 16. Shoko rinoti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvakavanzika. Rega ndikuudza amai nodikama vari kuvanorarama vakapfeka svutu sezvandakaita, vane zvakavanzika zvinosemesa. Vari kuvanorarama vakadzidza asi vakaita mimba vakabvisa ikasvotogwa ikakandwa mutoireti. Shoko raMwari rati iro, nokuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvakavanzika. Ariko madhara akai mwana ndo wako, iye ari mwana weboyfriend, igona ari kumuchengeta nokupinza chikoro. Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvakavanzika, zvichaiswa pachena. Hama yangu inodikamwa mai, zvamunoita kumahotera zvichatongwa. Baba, zvaunoita muofisi yako yomukati uchitorana namasekretari navamwe vanopinza basa nokuvata navo, zvose zvichatongwa. Varipo vanomutsa machechi vachida mbiri, varipo vanomutsa machechi vachida vakadzi, varipo vanomutsa chechi vachida mari. Mwari uchatonga. Kuprofita kwenhema nendimi dzenhema dzichatongwa. Kwai uchazvibudisa pachena. Ushandisa mukana uno munhu waMwari, imbova soba, udzoke kuna Mwari. Usaverengera mazuva, usada kutendeuka ugwara, tendeuka uchiri mutano, udzoke kuna Mwari. Unoziva mutemo waMwari iwe kuti mutemo iri 10 ukaputsa umwe, James 2:10 inoti waputsa yose. Therefore 10 minus 1 anza ndi 0. Wakanga uchiichengeta uchiri mukomana, uchiri musikana, nhasi wodada nokuwanikwa, nhasi wodada nokuti wava shefu, nokuti wava nazvo, wodadira zuva raMwari, woshanda nokuona mabhora nesalata. Hama yangu inoti kamwa mukana wako ndo wanhasi. Jesu achiri kukuda. Norangarira Jehemu Rashiki akapuwa zvose, akapambadza nepfambi, akapambadza nezvimwe zvaaida kusvikira zvapera. Usamirira kuti zvipere, asi ndinoda Jehemu Rashiki zvakati zvondopera, zvakati zvondopera, akati ndichadzokera kuna Mwari. Ndonozvininipisa, ndovabudza ndakatadza kudengana panyika, nditorei somuranda. Kuzvininipisa uko Bhaibheri rinoti haana kungoronga. Varipo vano ndichati ndotendeuka, haandariwa shoko. Unofa wakadaro. Chitotanga iwa verse 12 verse 20 inoti aronga ndichadzokera kuna Baba. Akadi verse 20, come on. Akasimuka kuna baba vake achiri kure, vakamuona vakamuziva,
Bhaibheri rinoti vakamanya vakanombundikira vakati uya nyazu dzakanaka timupfekedze. Akapfekedzwa svutu vakamubvisa madhende. Unoziva rega ndikuudze munhu waMwari, nyangwe une mari inofema mubhengi, nyangwe ichifema iri America, nyangwe ichifema une zvose, una madhende kana usina Jesu. Kwai Jesu paunodzoka unokupfekedza nguo yakanaka, nguo inomirira kururama kwa Jesu, wotoi wakarurama. Pavhesi 24 panogwadza inoti nokuti mwanakomana wangu uyu wakanga afa wararama, nokuti wanga arashika wawanikazve. Vatongi chapter 16 Bhaibheri rinotiro wakadzoka kuna baba. Vanoti baba vamuona mwanakomana wangu uyu wakanga afa wararama. Wadivo kudzoka kuna Mwari. Vakanga vawaire kuti wavigwa, vakawaire kuti wakambopondwa. Kana munhu asiri muna Mwari, Zvaka chapter 3 verse 1 inoti unonzi uri mupenyu asi wakafa. Kana munhu abuda muna Mwari, nometa ane mota, nometa ane mari, wakafa. Rega ndikuverengere 1 vaKorinde chapter 15 pavhesi 19 inotiyo kana tine tariro kuna Kristu paupenyu huno bedzi tinoisa urombo kukunda vanhu vose. Kana tariro yako iri yedzimba, iri yamayusa, usina Mwari, unoisa urombo kudarika munhu wose. Wadi kushandisa mukana uno ndinokoka vazhinji vakanga vaenda kure naMwari, vazhinji vakanga vakanyura muchitema, vanozvininipisa. Kana wakagara pasofa rako, nhasi ndoda kuti usimuke umire netsoka uti ndouya kumuchinjikwa. Vupofu nourombo handidi chimwe chiro asi ruponeso. Kana wanga wakavata pamubhedha nometa uchigwara, mutsa musoro, ndoda kukunamatira. Vana vako unofanira kuva kudenga wogara nokusingaperi. Ndoda kunamata newe mudikani, ndoda kunamata newe azvanzi wakachapadza upenyu hwako. Unoziva zvawakaita. Bhaibheri rati tichatonga nezvakavanzika. Kana watoda kuti Mwari adzime akuregerere, simuka umire netsoka dzako. Kana usingagoni kusimuka, simudza ruoko rwako, ndava kunamata. Samson unoti one more time akadzoka kuna Mwari. Mukomana wakapambadza nguva, ndava kunamata newe. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu ndoda kunamata kwamuri. Hatimbodi kutambisa mukana uyu, mukana wamapa vanasikana ava deno vangadzoka kwamuri, mukana wamapa shasha dzamakapa mari namabhizinesi nokugona kuronga namapozisheni. Vamwe ma-MP, vamwe vakatopromotwa namapurezidendi edu, vakakurashai. Hazvibatsiri Mwari. Vamwe vakati mari yawana ndokurasha vakadzi vavo ndokutanga masime house. Ndinokumbira Mwari wokudenga, tenderai vanhu venyu kutendeuka vachiri vapenyu. Tinokutendai nokuti munogwira vanhu venyu neshoko. Chitiitai vatsvene nokuda kweshoko renyu, nokuda kweropa raJesu. Ndinodembetera vanhu venyu, vamwe vane mitoro inonetsa asi vagamuchirei nokuti tanamata nokutenda muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen. God bless you. Touya kumchinjiko ubofu neurombo hadidi chimwe chiro asiru ponesoro nosimbi rakunewi yenye pakalvari dinofuka mapasi ndipo beseini Jesu ndo kuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura tinozo kuchenura dosimbira kunewi yenye akavari dinofuka mapasi ndipo beseini ndapaje sekunewi
Ziroje seje pasi moyoje emuwiri uwewe yunarini dosimbi rakunemi yenyeye Calvary dinofu kama pasi undipo neseidi dosimbi rakunewi munezi zito zenyu zinona rapaidi Eropa Rora Christu dosimbi rakunewi yenyeye pa Calvary dinopu kama pasi undipo neseidi Jesu rikuya moyo wangu wazara zinonda kachenura biliku na Jehova dosimbi rakunewi yenyeye pa Calvary dinovu kama pasi undipo neseidi dosimbi rakunewi yenyeye pa Calvary dinovu kama pasi undipo neseidi dosimbi rakunewi yenyeye pa Calvary dinofu kama pasi undipo neseidi undipo neseidi undipo neseidi undipo neseidi